vanhu mukuru mukati muchinja mwana iko zvinobuda. Ndiri kuuya ka. Man. Ziri sei? Muri sei? Mushi kuri sei? Nani tiripo izvi. Aiwa ndofunga nhasi makane manake. Aiwa bhobho pari sei pano? Pari bhuza mungoona. Madhamu enyu abuda? Wabuda. Muchiri mesere bika kuti dzangonyayo pese panongoya pana pahova wani pese panongoya hapana pahova wani. Saka unogarira pamba pane basa iri pano panoenda kubasa. Vakachimboingwafa uko tinikire tidyi. Ai basa chayo. Kana pamba akudyiwe. Ndizvozvo. Amekuti apapi mai nenyaya iye. Bose amangoni ndafanira tobuda namadhamu ndavaperekedza. Vanhu kuda kwenye ngondimisa every day. Aiwa. Akataura mukati chichi nezuro wacho napana chakaitika izvi anhasi. Baba Faro izvebwe nyaya yakaita ndida izvo. Ndakakufonera imandi manera ndika. Ndikataura kuti zvinhu zvedu zviri kuita chiWednesday. Wednesday panopera day zvine zvatobo. Saka vaidhira chimukatanga kundibvunza kuchiri kumateni dzekuseni unongomana zvinhu zvangu aufa. Kuti wakaita madhiri negudo. Dhero tanga nguwa kwani dhero tanga na 12 am. Kana ngudzatongomana zinenge ratopera. Ndakasvika namukoma wako futi last time. Imwe aitamba na Simba nayo kuzadisa kuti zvina Simba ndo muroad. Ndakati ndida madrums ekuchecha ngomba wadanze tozwana yechi chitokupinzira kana chakazomboyana nhasi kana kuti uchafona yaka chaite iwo wauyo futi wakati ndikuitira zvamuri kuda ndakutemba wakundirasisa futi ndakuti ndikurasa madhezi rakangotara nimba phone kuti chiri kusvika manje kubva andanda day ndakupa here andakutaura day ndikati panopera day kuti zvikarambawo amene pamwe ndini ngatoti pamwe njendi ndatobenzi andikaite benzi ndo yapanapa iza ndine madhiri nemi saka wakarongei nhasi kanozvati kuti bo nhasi nguwai ndabata boys rako but bo this time ndodona nemunhu manje ngero una bero ngero una bero kune mota yangu ndarinzo riripo ande tinocheka kuti vaenzoe pano akuti vangu vanhu vako aiwa ande tinocheka undivhare this time aiwa baba Faro kwanye wana anotosungwa chete Dem. Apa? Ngideni manje? Ngilise. Nasa. Ndinguthomo kuthiwa nguLee. Ngilipani. Lee. Ngilipani. Wena? Yeah. Chomna imoto le ngeyakho leyi. Ndiyaba. Oh yes. Awufa futhasi? Zikhiphanda. Mvela eBlessed Auto Deals. Ngikuphathela imoto yakho la. Anzwa Blessed Auto Deals. Waya nemoto yenye. Wodwa wakashanda nawo. Ndo ndake kudze kuti ndira nawo wewe kuti vanoimpota mota nechi Castle mdara wangu maufuni moto from overseas ngale maufuna ngale from UK Japan kwakabva yenyiko yes lapho kuvela khona yenu butasi ko amhlophe congratulations makorokoto asuzibelieve baba hanzi makorokoto kanti ndozokutaura asuzibelieve sa ndobhukura kwake aleli iphepha lapho butasi siyakwenza lo simenzele wonke amaphepha akhe le discount simehlisela intengo yakhe yemali nasi imoto butasi fresh things wazothi nathi kodwa kundinyepera ngela lapho fulela kunyepa ndazi fona rundi nyepera baba ngandi kumnyepera yithi okwazi ngicabanga ukuthi ngihambela manga hayi asiqambi manga vera nimboyinzwa no relax hayo amaita zvinhu fresh dollars ndazi zvokudeso so besides zokupinza mota zvimwe zvinhu zvamunoita here tinaka imports makaa haya hayi unoshanda kwemi yes hayi ukhuluma iqiniso seza amakhaya akadilana ndakudilana nedirect batoseva number zenu yes siyayezwa kwama-car imports nxa ufuna imoto yakhe isuke eJapan isuke eChina isuke eEurope UK imoto yakho bhutasi siyakuthunela ibuye khona pa fresh deal njengalona lethu khaya nxa ufuna imoto yakho bhutasi ufuna ukuya ku-holiday holiday kungonibata ntotoita family yangu ihombe zvayone tokusupply ma-quantum futi yes tokusupply ma-quantum cheap price nenzoni radio mkati iwa uchantokomani chiendoko mani